What she say? Icha now ya mashua. What she say? Kuti zvakusura pamvuri wakarowa magodi maya tindo kutori pamawani wewe saka kutorewa kuti hapana kana wana ndombodo isusu machocolate skin hapana kana here handizive hangu saka uroti kuita mutema ya mhosva kusaita slay slay vedu we aiwa shikorona chika singeda tsose boys ka ungoita kuzvikisa vamwaze machocolate tinosoma kana kana mangwana wese all right bilanda kunzi saka iri bondo kuona zvi all right tobata no time plan I'm going to go to the house.